ndinonzi ndiri secretary kana kuti munyori kuEducation Coalition of Zimbabwe ECOZ. Nyaya yatiri kutaura pano inyaya ye-2023 national budget. Inyaya inotibata zvikuru. Chekutanga ndechekuti tiri kufara hedu kuti takawana 14% of the overall budget allocation mu-2023 national budget. Inyaya tiri kufarira inyaya inoratidza kuti government ine chido inodokwairira kuti ione education ichienda pane chimwe chinano, nekuti tiri kurwira nyaya dzequality education. Asi chikumbiro chedu ndechekuti dai government yedu yaramba ichiwedzera tanosvikawo paya pa 20 to 22% of the total budget allocation yatikabvumirana kuDakar Declaration some years back. Inyaya yatinofungidzira kuti government ikawedzerawo allocation tichakwanisa kubata nyaya kwete dzemasarari ematicha chete, but nyaya dzeinfrastructure nenyaya dzequality, nekuti tikwanise kusvitsa vana vedu paquality education inoita kuti vakwanise kukwikwidza pasi rose vari vagari veZimbabwe. Kushumika kwemari yedzidzo kwakatishatira zvikuru senyika, nekuti vana vedu vakatadza kuwana access to education inogara ichitaurwa iya, vanova vana vakasaririra, vanova vana vanopfuurwa nemaopportunities munyika, vana vasingazokwanise kugadzirika ramangwana ravo nekuti hwaro hwavo pasapa hunenge huri hwaro husina kurongeka. Inyaya futi inoita kuti varairidzi vadzidzisi vasade kufarira basa iri nekuti panenge pasina mari dzinovabhadhara. Sezvamunoziva zvikoro zvedu zvakawanda, zvikoro zvehurumende, izvi tinochifarira nekuti zvinoita kuti hurumende itore chinhanho chepamusoro kuti ikurudzire dzidzo yeZimbabwe. Saka tinenge tichida kuti mari yakawanda iswe ikoko kuti kushanda nevanhu vakadzidza vasina zvikwanisiro kuri nani pane kushanda nevanhu vasina kutodzidza zvachose vasina zvikwanisiro. Izvozvo zvinozokonedza budiriro yenyika yedu pasi. Tirikuona kuti bhajeti riri rakapihwa riri 630 billion Zimbabwean dollars, asi tichitarisa toona kuti 87% yebhajeti rinenge richienda kumasalaries. Saka zvinoreva kuti bhajeti irori harina kukwana, kunyanya takatarisa chinangwa chakataurwa nomutungamiri wedu wenyika, His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe, Dr. Idi Mnangagwa, vachiti chishuviro chavo ndechekuti gore rinouya 2023 pange pane free education kuda kutanga nekuprimary. Saka vakatotaura policy, isusu tofana kuti titsigire policy iyoyo yomutungamiri wedu wenyika yakanaka inoenderana neconstitution yeZimbabwe. Saka bhajeti taona kuti harikwani. Saka chirwere chedu ndechekuti isusu sekomiti tigogona kundotaura tikurudzira muparliament kuti ngapawanikwe dzimwe mari dzingawanikwa kumwe, so kubva patax dzakaiswa kueducation kuti dzigogona kumita zviri kutaurwa napresident wedu, kuda ingava imwe tax yezvimwe zvinhu zvingava kana kubva kumaminerals, kuwana tax inobva kumaminerals ichingeniswa kueducation, kuti vamwe tax inobva kune zvimwe zvinhu zvinokanganisa utano inonzi sin tax inofanana nekufodya kana kuti zvinwiwa zvimwe zvine shuga yakawandisa zvinotikanganisa utano, towana tax yekuti iinde kueducation. Kana kune vamwe vanhu vakafuma vane upenyu hwakakwira pamusoro inonzi wealth tax zviinde kueducation, tigotsigira nyaya yefree education yakataurwa napresident wedu, nokuti ye630 billion haikwani. Saka ndo zvatationgorora tichigogona kuzoendazvo parliament tondotaura navamwe vedu maMP tichitsigirana padonzverero kusapota mutungamiri wenyika yedu. Zvakakosha kuti tikiriyete homwe yemari. Vanoenda vamiri vedu veparamende vachindotaura nyaya yebhajeti vachipasisa bhajeti vakiriyete kana kuti vabude nehomwe ichamiririra chete kubhadhara mari dzezvikoro dzevana idzi kuti dzidzo inge yava yemahara. Asi inonzi dzidzo yemahara iyi inoda kuti itsanangurwe kuti vanhu vanzwisise kuti kana kuchinzi
free basic education kana kuti dzidzo yemahara. Zvinotangira papi zviperera papi. Hazvireve izvo kuti mwana wese uchaenda kuchikoro asingabhadhari kana chinhu. Asi pamwe zvichatanga zvichinzi kune vachatangwa vachibhadharirwa zvikoro nehurumende. Asi zvagara zviripo zvinhu izvi kuburikidza nechirongwa chatinoti chebhimu chiri kubatsira vana vanobva kumhuri dzinotambudzika. Kuburikidza nechirongwa chatingati chesanitary ware chiri kubatsirawo vana panguva yekutevera kwavo vanopuwa zvikwanisiro. Uyezve kune chimwe chirongwa chokuti hurumende iri kubatsira zvikoro kuti zvirime chikafu chingapuwa vana yatingati school feeding program. Saka hurumende yakuda kupfuudza izvi pamberi yowedzera mari yainoisa kubatsira vana kuti vaende kuzvikoro vabereki vasinganyanyi kubhadhara mari yakawanda. Saka zvose zvinogoneka kana tichinge tabuda nehomwe yehurumende ichange ichibhadhara mari idzi kutanga mugore rinouya. Saka ndonye pfungwa dzanga dziri pano vanhu vachisa musoro pamwe chete vachiti toita sei kuti tibatsire kuti zvakataurwa nemukuru kuti mukuru vanotaura policy. Saka ite policy yakaiswa nemukuru yokuti dzidzo ngaive yemahara. Zvaakwatiri isu kuzasi kuno kuti tiuye nepfungwa dzacho kuti toita sei kuti zvataurwa nemukuru zvibatike mugore rinouya. Ndo zvatatiwirirana nevamiriri veparamende nevamwe vanomirira zvedzidzo munyika kuti zvibatike.